Hi guys, muri sei kumativi mana enyika kwamuri ikoko. Aiwa isusu kunoku tiri muchando guys. KuTexas kuri kutonhora, the whole United States of America inguva yechando. But last week musi Thursday pakaitwa accident isati yamboitika muno muUnited States. Saka zvinoitika kana kuchitonhora unogona kusaona kuti muroad mune ice, then uri kudriver unozongonzwa motikari ichita se yakutsvedza. Saka vanhu panguva dzekuma 6:30 kuseni vanhu vachienda kumabasa vakarara kumashift vanenge vakuendawo kupi vakuendawo kumba. Kwakaitika tsaona kuFort Worth, Texas. Motikari dzakatanga kutsvedza. Motikari iri pamberi katanga kutsvedza yaluza control, iri kuuyawo kumashure kuturai kuti semabreak iri kutadza dziri kungobonderana. Can you imagine dzichingopailana? Motikari imwe inouya pamwe pamusoro peimwe, imwe uya pamusoro peimwe, pamwe gonya ichiroya pamusoro pedzimotikari. Saka it was so sad. Pakafa vanhu 6. 65 vakakwara vakaendeswa kuhospital. Saka zvanga zvakangooma. Pane marumors ekuti kazhinji kana kuine chando chakadaro chiri kutarisirwa, kune motikari manheru dzinorara dzichisa magodo esalt muroad, dzichisa jecha muroad, kuitira kuti motikari padzinenge dzichizofamba kuseni panenge pasina kutsvedza kwakanyanya. Saka ndiri kungonzwawo makunga ekuti pamwe pane munhu asina kuitawo basa rake, kunyosera kuita basa, kuisa salt kana kuisa majecha muroad, zvakakosta upenyu hwevanhu. Saka tomorrow is not promised. Ndikuda kungokukurudzirai kuti ngatirarame upenyu hwekudanana, tisachengeterane magrudge, kuregererana. You do not want kuti makatsamwirana nemurume kana nemukadzi mumba ari kungoendawo kubasa achiti ndichangodzoka semazuva ese, then that will be the last. Haudi kuti uve ne-last memory yekuramba kupa munhu hagi because matsamwidzana, kana kuramba kukisa mumwe wako nekuti matsamwidzana. So ngatigadzirirei. There is a place yatichagara for eternity. Hongu panapa tiri kuvaredzana, tiri kushanda nesimba just to have zvinhu zvakanaka muupenyu, but nenguva isipi without even a warning unongomuka zvinhu zvatosara. So ngatigadzirirei eternity yedu kuti ndekupi kuchaendwa. Ndakakurudzirikawo zvangu musi weFriday ndichinzwa kuti muno munharaunda yandinogara mapurisa vangu vachiraunda mahomeless, vachivatora vachinovaisa mumotel kuti vadzirwe kuti vasafe nechando panze. Chinove chinhu chakanaka. So right now snow yakatotanga kudonha. Tamusnow I think Saturday or Sunday. Munharaunda muno makatodeclare emergency kuti kana please musabude, musaende anywhere, kana muchikwanisa nepesi pamunogona garai mudzimba dzenyu. Saka tine nzvimbo dzakawanda around Texas vanhu havana magetsi. Vamwewo panapa nhasi tatanga kuona water pressure yaishoma. Muri kuona semagetsi, tinongotenda Mwari kuti magetsi edu haana kumboenda, but so many places vari kucomplaina kuti magetsi akaenda. So this is what is happening in Texas uye all around United States. Kune maaccidents akawanda saizvozvi. So the best way ndekuti mamwe mabasa mazhinji vanobva vatokanzura kuti hakuna mabasa nekuda kwemamiriro ezvinhu murodhi. So guys, garai kumba and stay warm. Okay guys, that was the update. Thank you so much nekuteerera.